Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV. Iwe mzukuru ulitani makadi chabwino zvakanaka machokera kuponi mabva kupi vazukuru vangu indiri kumasvingo chabwino udabwera kare mumuno tikareva nkhani yakombo wakauya kare muno mudare mangu ndikakutaurira nhau yako yawakufambira iwo ndoda uzati ukanipa ndida kuzamba nhau yawakafambira ndo wakasvika uchiudza sekuru here kana sekuru ndo akakutsanangurira nhau yako chabwino mumvambo mwemundu achivambo kuti iwewe abwera kwatiwo una nkhani machitika ona nhau inoitika mukugara muvantu mukugara muvanhu mumwe ndotomuthandisa mumuno meshi mumwe ndotomubatsiremo munomu namaza kumuthandisa kubvala kuti tiu nkhani anofuna ibude padesha ibude pamidiya mumwe anototi sekuru zvamandibatsira ndoti zvinhu nhau yangu ibude pamidiya vale mundu abuda pamidiya aisi nkhani kuti techiprofitambo techiprofitambo kale zvitsvire nhau iyoyi haisi kuti toichitoprofita tetakatozviprofita kudhara so ndipatozoti muntu ulevamba nkhani yako ndosapa tinozoti munhu taura zvako nhau yako nokuti takatokuprofita vantu vanzesese bwino vanhu vanzwisise kuti wauya uine dambudziko umwe mvambo achirevamba kuti wachingaprofitembo kutanaamwana kutaura kuti hanzi sekuru wacho ndo ngaaprofiti aiwa tei takazviprofita kare titatomazambo kare taona nkhani ifuna kuti kuda mubadecha saka nhau ite takuisa pachena kuti muridzi waye achiitaura achipupurambo zvikuchitikambo mukukwatama kuti zvishuwa zvaakaudzwa nasekuru achirevambo chadidi kuti zvatiwa kurambo chadidi achitaura kuti aiwa sekuru zvakataura ichokwadi chaakataura iwe udabwera na nkhani yakombo chikusokoneza pana Mhepo ya mkazi wako ikukupata wewe hanzi nasekuru iwewe wakauya nedambudziko rako iri nhau yemudzimai wako akafa asi Mhepo yeye akubata pauri iwe mukazi uyu mudzimai uyu adafira kumasi asi mudzimai uyu akafira kumvura kunochera mvura kuba kufikiseri kudonha ipapo nekufira futi mukazi uyu Mhepo achakubwera kuti pano ndifuna kuti wewe asi Mhepo yemudzimai uyu yakuchiuya manje ichibata pauri iwe kuti ndikuda kuti iwe mumunhu wangu uipite muimatu ukarere chadidi vantu akadura yambo iwewe murume dati uende neni tisvike musha medu timunotaura kuti kune vanhu vakandiuraya ndopanangani ndopane nyaya mafanangurai kunamisa kutaura izvo ndezvokunyemba here kanotaiwa chadidi apa chuza vantu mashi kwete kuza mpano saka iwewe hauchataurire sekuru nhau yako sekuru vari kuti titsanangura mafambiro azviri kuita kuti chii chiri kumboitika pauri ndingatsananguriwo kubva kwokutanga kana taura hako kubva kwotanga kwacho inisonzerwadza ndechekuti mudzimai wangu mafiro akaita ndoshuwa zvaita kuti ndisvike kunogona nasekuru kuti munhu aenda kumvura kuya kuya kunoa ndokune gadheni indosara ndiri kumba ndoteera ndowana munhu maziso atobuda munhu akutofisura ndebva ndambomhanya kuti ndidini asi ndakaona hapana zvakazobatsira mupakaradi aenda saka tsanangudzo yandakapiwa nasekuru yakatondifadza ndozvakaita kuti nditorewo madhezi nokuti havana budzi wavangosvika vachinanga nemo saka dambudziko nderino rekuti zvokwadi unotoita kutomukira pandiriwo chaiko chaiko uri ndikabatidza kana kuchema kwacho hakutoperi achiti ndoda kuti unoudza vabereki vangu kuti ndakaurawa vana vangu ndiri kubadziwa nevana vangu ndiri kubadziwa nevana vangu saka rutori dambudziko iroro andiri kusangana naro vana vari ndivamwari ndivaviri vasi saka ari ndakaura vana ini unongomuka chete achiri kotaura kuti ndakaura iro hapana kuti ndizive kuti akanyatsouraya ndiani asi kuti ndogona kusangana nemumwe munhu so ndowakushatirwa mwoyo kutotsamwa chaiko chaiko ndoti kuda pamwe kuda ndizvo kutsamwa kwavo iyo imimba pakataka kubuda Mhepo makambofamba nembuyenyu ndakamboti fambei ikataurika vamwe vanhu chaivo vandowirirana navo zvaitoitika varipo ichitaurikawo Mhepo iyoyo yekuti mudzimai wenyu ari pamuri pavana venyu yakambobuda here vana venyu varipo akomana ndozvikuzodzadaira yakabuda ichitaura chiti chii
ngoti ndakaura vanoda kuenda KuMusha kwavakaberekwa ivo vachinotaura nababa vavo. Vanoti vanhu vakavauraya ndo vaende vanotaura nababa here vanoti aiva ivo Mhepo ichivaudza vanhu vakavauraya. Hanzi ndakauraya kana ichitaura izvozvo vanenge votochema zvimatiso vatozotaura vototi vana vavo ndakavasiya muzidzi vachitochema zvanenge yakareba zvakati vane gore saka pagore imi makamboronga here kuti munoona atezvara muvaudzi ndozvokuti mozati kana zvichiuya ka unenge uchiti pamwe ndonotaura zvinhu pamwe zvichizonodii mberi unongozoita kufunga kusikako asi kana zvauya zvatodi zvauya saka ndandisati ndadi ndaingoita zvekungofonerana zviya zvingoti ndivana baba ndongotaura navo ndichivafonera uchibvunzana upenyu but gore rese riba chiri kuomera ichi mufuyi ndiye ari kuti enda KuMusha kwana baba vangu ndoda kutaura navo ndichivazivisa vanhu vakandiuraya. Imimi chamuri kusvika chii? ini chamuri kuti hapana saka pagore rese apa chakuita zekuita zvimwe zvinoitika mozvoti chii unenge usina mari nguva iyo kuti ndosimuka plus kana kuti uenda kwana vatezvera wakaita sewakafigwa zviyaka pane misidzona inenge ichiwanikwa kazvokuti pane zvimwe zvezviri pana undoenda kuvakira guva nenyaradzo zvese zvese handiti saka wega unoona kuti no zvazvida kudaina kugadzirisa kudai ndikaonawo mari ndoti ndozosvika ndikaonawo mari ndoti ndozosvika ndaunganidza zvinhu izvi kuti zvinhu zvangu zvinyatsondirira saka yakutambudza Mhepo inondifuringidza ungobaridza kuchema iko kunoti vanhu vakandiurayire vana vangu vasukuru vangu ndo pane nyaya zvine nguva yazvinoita kana kuti zvogona mutiro ndakagara kudai so ndangogara kudai zvototi tumi zvototaura shamara dzizotizeredza kuti umwa tizimana vachi shamara dzitotizi manje shamara dzedzitoti dai vangogona vatouraya vanhu vakadi vakavauraya iwe dai wakangwara waido watofamba vanhu vagadzirwa saka ine dziri dzoshungu kuti vamwe vane vakadzi vavo mudzimba kana kuti varume vavo indisina asi vanhu vanofamba panyika saka sekuru panofambiswa sei apa muroindiana tikakuzovachenjedza zvichita lini hanzi nasekuru handisira kukasika kuchenjedza asi nkani icho chitikambomishi asi nawo iri kuitika zvechokwadi ende chadidi ende ndezvechokwadi ende chadidi adaure vambo chadidi mishi ende munhu akaurayiwa zvechokwadi Mhepo chayakubwera Mhepo yacho yagara zveshuwapo ndopana nkani ndopane nyaya kuitarisa Mhepo chindobwera vefi kutodaidza Mhepo yacho inogona kutouya izvozvo nkanani kubwera hairambe kuuya ndobwera ichirevambo kuti mpani ndapaiwa ichitaura kuti ini ndakaurayiwa zvikutochitika tuzvandikureva zvinhu izvi kutoitika zvandikutaura mumusha vatambura vatambudzika ndopana nkani ndopane nyaya zvinondanzwa kamuzukuru wenyu achiti ari kutya kunodzana noti kutya akatiremerwei kuti anodzana dambudziko randokusangana nayo zvire basa apa andabwera kwati umachita kutochita kutoifambisa nkani zvina kuipa apa nditawe kuna sekuru wake ndakutoifambisa nawo yacho kuona baluja mumwe zvinchita mo saka apa ndo pane nawo manje imi pamakauya kwasekuru right muda kuti zvitwesei nekuti pane nhau mbiri apa kuti zvigadziriswe zvevanhu vakapfudza mudzimai nekuenda kwanatezvera ainda ndichichemera angu vakapfudza mudzimai kugochera zvikandinetsa ndizowana mari ndichienda kwanatezvara asi ava vakauraya vanhu vanhu vasiri kundifadza zvachose zvinotondifadza mudaitoitwese haini kana kuuraya kana kuuraya nekuti vakatofa
Sika nabo zero guys. Jadi mataura machani wanisikisa. Unaona hafi? Hakuuraya. Chero vakawanda sekuuraya. Ndifanane navamwe ndoziva kuti pamwe avo vakafa pamwe mhepo pamwe inotozosuduruka. Nokuti inenge yofarawo kuti vafananawo nemurume wangu. Haikona kuti ivo vari kufamba panyika vachitofara mudzimba dzavo. Ini ndakadai. Zvinorwadza. Asi asatamutora iyo ndakaura iwe. Mare? Asataura ndakaura iwe. Hai. Vasati. Anditi amene wakona pamwe inombotaura ere kuti ndakaura iwe. Iyo ndotaura ndoti kwenda ndakaurayiwa ndisina chandotoziva. Okay. Ndakaurayirwa mahara. Vachichemana vachiti ndakaurayirwa ikweyi. Ndakaurayirwa ikweyi. Nditsanga takabvunza zviri vanhu vachisekuru vazoti hazviti kuti vachenji. Takutoziva kuti ndiani akabvunza mai. Ndezvachingototaura. Tatedzedzera. Kungozivawo zveyo kuti tikaziva tinosvika tichiita bhokozozo. Soti kungozivawo kuti zvokwadi ndiye wakauraya zvisina kushata. Kuziva. Asi ndavamwe sekuru pane zvavangagona kuita. Sekuru pofambiswa sei? Hama dzemuvi dzekuti takati funa kupita kumwi kwatedzero achafanira kukapasa mafara. Hanzi nasekuru tinofanira kuenda kunosvika kuna Natezvara. Nhau iyi yonobuda pachena. Ndokuti sekuru vachigadzira zvinodiwa kuti zviite. mavanzwa kapa. Pana ari mubvunzo ine kuna sekuru. Vakomana sununguka ndiwo mukana wacho. Munonzwa kunge mukufamba kwamba munhu. Chabwino. Note problem. Hanzi hana sekuru hazvina kuita. Legati kuthandizeni nkhani ikulu mashi ndimwe yachani. Hanzi nasekuru nawo hombe yakakura ndiyo nawo yemhepo iyi. Asi vamwe vakomana nematambudziko akusanganidzana nawo regai ndichiwatanga kuvabatsira. Bosi mufa kutobwera dimishimishi. Nokuti mufi zvishuwa chiri akamira. Chiri kuuya. Ndopane nyaya. Kureva kumafara makuru nkuku daja madzaeni mishi. Hanzi kureva pachikuru ngoti huku yakajamazaya. Sasa. Wanzwisisa. Nkuku yachani? Huku yakata sei? Akajamazaya. Ndo mafara. Ndo zvandataura. Ndakubira kubvunza panasekuru. Ndonasekuru tikaenda KuMusha kwana baba vacho. Vana vavo vamwe vakomana vari kudzokwa havazotopandukire here kuti mazoenda navasekuru kumba Zviwe basa izvo. Mhepo iliwe magano mashi. Mhepo haina mugano kana yamuka zvafanana. Kana zvabwera zvatobwera. Zvafanana nengozi kauya yauya. Kana akatopanduka asi zvabwera zvobwera. Kana akapanduka sei? Pauya zvo. Ambesesa. Wanzwisisa. Chabwera. panyaya yekuti dai vanhu ava zvinogona kuenda zvichitika mazai kweuurayiwa Natezvara vadzidhu Ndonkani. Ndo nhau yacho. Neni wangu ndichekubvunza. Inini pachangu pakundotogara ikoko kwanasi. Sikuti maizi ivo vanogara vari pamafacebook saka vazotionere vakazopanduka kuti sei wakaite. Zviwe basa izvo ndonchito mashi. Ko mhepo ikamufuna izvozvo timwa nemhepo. Hanzi kana zviri izvozvo zvisingakwanisi kuti zviitike. Mhepo ingaidzimwe ika. Ine pano muno. Kubuda kwakuchitoda zvibude padecha. Kuda kwazvikuita kuti zvibude pachena. Ndopanaka.
sanga tukule padeche kutoka kuchita sanga zvikule kapachena Angazvikuti. kuimba musiri mataura manga ndeyataura kuti ndozvakaiti haina kutaura zita remo kana paine munhu anenge abatikana vanofamba vanogona kuuya kunanga yakataura kana kuenda kune dzimwe ngamo unonzwa kuti takaparadza apa yavo kana vakasununguka mubatinanamo Right. Tine zvekubvunza futi. Pana uyeraramo upenyu. Siri zvekuti havomufi kana kuti ange tichiti tikabata chimati kana kuronga zvongodai wotona zvatoparara chero kada kutanga zvimwe zvinhu hapana chinobuda kuenda mberi chero pangava pabasa hapana chiri kubuda. zvakutandisana hati zvese ndakuchikubatsira ndava kuti kunoda kuendwa KuMusha kwanasekuru. Kuendwa KuMusha kwanasekuru kunenge kuendwa ezi kuti isusu tisu tinosumuka toenda tondotaura here. Mhepo anokura kwamachita kufaith andikuya kwamaita kuno kuizvo yashaya tsimba akugadzira tsimba zvichiitika mutsveka zvikadzise kutsveka akugadzira kuti ichi zvichiitika mhepo ichamisa apa ichapita kumwe kwaichapita mhepo ndakuimisa pakavapa yakuenda ikoko inonetsa ndine rimwe dambudziko kuti mafudzi angu anombosvika panguva yekurema kundotombovhunga kudaiso kuzoti chest nguva mudarira saa mudarira munguva jesu asi mafudzi anenge achitombodai zvitombodai ndozunza kuti taita zviri nani rega ndatangisa zvese zvondakukubatsira chakuyamba chekutanga ndakuvhara matare sekuru akuchivhara matare tukumana December taakusangana December ndo patichasanganidzana nkhani yamanyoni ija nauye kwamanyoni ndilibe kuramba kupita handina kumboramba kuendako so ndina nkhani afana kungobvunza ambo meshi saka ndine nhau imwe chete andofana kuti ndibvunze kuvanhu iwewe ndofuna kutandiziwa kuti iwewe ndouda kubatsirwa undiuzambo kuti tangu achosa kobiri kuti undithandise kuti tanga wabhadhara mari kwandiri ndikoti ndikubatsire zvingaita iwo sekuru ndowotsvaga mari zvinchiita tozvo zvinoita ndopana nkhani kwana manyoni meshi ndopagumira nyaya yakwana manyoni kuti anga atanga atsvaga kubiri abweresa apase mambo azompasa tsimba kuti pita tifuna kutanga tayangana mapeperi impara ndikashandembo kuti tiukanengwa asina mapeperi zvingambochitika uponi zvosho sekuru ngawatanga wanza mapepa awo chose ndikakukochita baruja akakahukunga akabudira zvingambochitika uponi zvosho zvingaita kuti sekuru atsvage mari oendesa kwamambo ozonzimudzai mapepa enyu titange tambovheta tione kuti shuwa nebasa rese randenge ndichiita ndichiita ese andikuchitambo nekuredhiyo kunonge uchitaura zita rangu orevambo kuti anditiukanenga ngaambounza mapepa timboona mapepa awo imbandidzikana meshi ndichizikana kudaro ndichishanda nchito kwamambo kwamfumu ndichipitambo kwese kuchiwesho kwese kwanayekedhi ndokwamambo kwe kwandaienda chinoita basa ndofika basi muimawo kwana manyoni kutanga kungoshanda zvingachite saka ndosvika kweshuwa kwana manyoni kwe kundongosvika chishanda atichosa kobiri hanzi tangai maunza mari ndichishanda nenzvozvo handisi kushanda chidaro imbanasukukana ine handisi kuramba kuenda iye manyoni chaatofona kwaine iwe manyoni wacho akatofona kwandiri achileva zvake zvakupusambo achitukirirawo zvangawatazida kubwera kumwe iye ndiada tamanga akavharidzira mutano kana kubwera tiukanengo achacheni kobiri saka iye akaenda kunovharidzira kwe kuti kana sekuru kanengo kuti wakundikane kuuya tangai mawachaja mari mubvunza mapepa nezvimwe zvese tionembo kuti ambwera toona kuti wanouya here so nonte problem nchito handisi kuimira basi saka basa iroro handisi kumira chete ndichingotanga matare angu chete ndakutoenda ikoko chabwino navari vasina kupeswa matare titense vamwe vasina kupedzerwa matare avo vese aiwa ndodzivambo pankani mbachitika pakukara kwatichakarambo mwezi wese dakaro
handi ndinoziva zvinoitika pakugara kumwedzi wese watichagara takazorora. matambudziko alibe holidembo. Matambudziko haana basa kuti sekuru vaenda kunozorora. Ambwera. Matambudziko anoramba achiuya. Muntu amenywana zvimbalama ngaafone basi timuthandise. Munhu arova nezvishiri asanganidza nedambudziko rake ngaafone. Asi pano handichabwera mashi. Asi inini ndikutaura pahomwe yasekuru handichauya manje. Ndakufika 1 December. Kusvika 1 December. Ndopana nkhani. Ndopane nyaya. Chabwino. Zvakanaka. Mafara makuru andalevambo. Ndataura zvakawanda ipapo pandataura. Amba angamve. Vane nzeve vatozvinzwa zvandataura. Chabwino. Zvakanaka.
For these and more stories, tune in to ZimNews Beat TV